Atomela combre sovelai. Atomba bera sovela taya. Amemeno sovela combre tabai. Ino manto evela combre savai. Atabera sova ela compa patesa. Into para sovela rata. Elino savevena para sabaya. Abelano savevena ento parasaya. Apala combre sotabaya. Tinoko naunge tisati tane sinomatika. My God. Motokari netsimba sinoko na kungerisati sawapo. Asu kama watina ona Mweya Mutsvene wakati koshera. Ukama watina one Mweya wakesha wakati koshera. Nokuti ukama iwo unoshandura upenyu wenu. Ukama iwo unochinja mararamiro wenu. Kunyangwe tichichika mandire nasi. Kunyangwe takapfeka sakapfaruka. Asiye kanari pakati pedu. Ukama wake naye unotingoshere. Nasaka tauya panungani. Tikati Mweya Mutsvene Makanaka. Mweya washo Makanaka Mweya. Aiwa Makanaka wo ibi Makanaka. Mweya washo Makanaka. Makanaka Mweya. Ibi Makanaka wo. Makanaka shi. Mweya washo Makanaka. Makatinakira Mweya. Onama Makanaka. Makatinakira shi. Mweya washo Aiwa pa upenyu wangu ibi Makanaka wo. You are so sweet Makanaka. Holy Spirit. Iribubama Makanaka. Nagararapa. Iribusiguru Makanaka. Nisina chanina. Aiwa Makanaka wo. Asimakana. Nasiwona Aiwa nona kukarane wewe. Nona kukarane wewe. Makanaka. Nokuti Makanaka. Aiwa ndiripa basa disipo Makanaka. Mweya washo Dichirarira sangu mandire. Oh ma, you are an awesome God. You are an awesome Makanaka. Vanu vashindi nadira zao Makanaka. Makanaka vashindi nyeya. Oh Makanaka. Aiwa ndatsingwa basi. Ndatsingwa basi. Makanaka wo. Makanaka. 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 You know my minister. Sinokona kunge. Simane motokari zisipo. Sinokona kudaro mari yacho isiri kubatika. Makanaka. Sinokona kudaro upenyu uri kurema. My God. But peace yatinayo na Mweya Mutsvene yakatikoshe. Nokuti kune vane dzimba dzacho but havasi kurarama dziri. Kune vane motokari but vari kurara vari mumaclubs. Why? Because vakaromba. But isvozvo peace yatina kunyangwe tararira mandire peace yeka. Kunyangwe tapfeka zvakapfaruka asi peace yatinayo. Ndakarara mumukuku imomo but peace yandinayo. Nekuti ndina Mweya Mutsvene. Aiwa akanaka. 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 Mweya washo Aiwa Mweya Mutsvene akanaka. Unondipa rugare. Unondipa mufaro. Iwe Mweya
unondipa kuzorora, unondipa kutsika, Makanaka, Makanaka, haya, aiwa Makanaka, Makanaka imi, raini vachiti handiroreke Makanaka wo, imi Makanaka. Ya aiwa ndarabwa nzidirisha tulis Makanaka wo, asinewe ndedebo sadadadaba. Aiwa ndirisi na chinoneka Makanaka, Makanaka, Makanaka wo. Aiwa we ukamba wadira sirakure, iwe Makanaka wo. Makanaka wo. Mutsvene wakomana waditidirisha tirisha ndiroreke Makanaka, Makanaka, ndichiverenga ndichinyora zama Makanaka wo. Natarisana Makanaka, Makanaka, Ibaba ministry, Ibaba. Natarisana nezama Makanaka, Makanaka. Ndichiverenga zangu Makanaka. Ino ministry. Idedebosa. Mweya uyu akanaka. Idebosa. Kunyangwa vana vedu avasingadzidze kuma A schools. Achidzidza mughetto mune pasi rate iri pasi. But kana vakunyora zama Mweya Mutsvene unovabatsira. Kunyangwa vari kuma A schools kana vakutonyorawo zama. Because unogona muri pa good environment wotofoira. Takagara pano tiri kunamatira vana vese vari kunyora ma-exams. Uri kunyora maths, uri kunyora English, we don't care. But as long as uri kugarira zama, hakuna mwana anofoira, hakuna mwana anofoira. Kana wapinda ma-exam, Mweya Mutsvene ngaakurangaridze zvawakaverenga. Hakuna chinobuda mumusoro mako. Mweya dzidza ina simba, Mweya wekufoira una simba. This time you are going to pass. I know uri kuchokorodza, I know uri kunyorera. This time you are going to pass. Mwaka uno pass. Yes. Mwaka ufoira. Yes. Mwaka uno pass. Yes. Hakuna anofoira. Yes. In the name of Jesus. Yes. Makanaka. Come on. Mweya Mutsvene Makanaka wo. Nasiwona Makanaka. Inzwa Makanaka, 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 Makanaka. Inzwa moyo wangu unotsvaga Mwari. Moyo wangu imwe, moyo wangu moyo unotsvaga Ishe. Auna chimwe chaunotsvaga, unotsvaga Mwari. Imi Mwari, inzwai, inzwai Mwari. Tisarurirei Mwari, naima ndisarurire. Tikuzivei Mwari, ndoda kuziva Mwari. Ndikati moyo wangu unotsvaga Mwari. Auna chimwe chaunoshuvira moyo wangu unotsvaga Ishe. Kana iye ndikamuwana zvakusaita Mwari. Imi Mwari, inzwa. Naima ndinzwa Mwari. Tisarurire. Naima ndisarurire iwo Mwari. Tikuzivei Mwari. Bhaibheri shoko raMwari rinodaro roti tsvakai Jehovha achawanikwa,
mumusumire achiri pedyo. Iko sino wakagara pawakagara mari ngauke zara nenyota mauri yekuti umutsvake. Ngaudze zara nenyota yekuti umutsvake. Mweya wangu nditsarurirei, o Mwari, ndisarurirei, ndione Mwari kubwinya atalabasontelebebe. Moyo wangu unotsaka Mwari, moyo wangu unotsaka Mwari, moyo wangu unotsaka Mwari. Hauna chimwe chaunotsaka asi moyo wangu Mwari unotsaka Ishe, unotsaka Mwari. Aiwa Mwari, imi Mwari tisarurire. Naimani saruri Mwari, naimani saruri. Dikusiwe, disarurire Mwari, disarurire Mwari, dikusiwe Mwari. Oh Lord, tear up the heavens that we might encounter you. We are here, Lord, pray so that you might reveal yourself unto us. May you not hide your face from us, but may you show yourself to us, Lord. May we encounter you, Lord, in that our lives will be transformed. May we encounter you, Lord, in that, Lord, we'll meet you up. Oh Lord, we are here to seek thee. We are here, Lord, to seek after thee. Our hearts, they seek after thee. Moyo wenu Mwari unatsaka imi Mwari. Moyo wenu Mwari unatsaka imi Mwari. Imi kana mawanikwa vanakomana vanamuna matraks. It's why Mwari tisarurirei Mwari tikusivei. You know, minister, there is someone arikubvunza kuti Mwari anoonekwa nevanhu vakaita sei. Kune ende anofunga kuti Mwari anoonekwa nevafundisi chete. Kuna anofunga izvezvi kuti Mwari anoonekwa nemaprofesi chete nekuda kwekaindi yegospel ravakaparidzirwa. They don't know kuti ivo pachavo vane access yekugona kusangana naye. Bhaibheri rinoti kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Zvoreva kuti kana kune ese akamugamuchira ane access yekugona kukomiuna naMwari, ane access yekugona kutaura naye, ane access yekugona kusangana naye. Mwari haasi limited kune vane calling chete. Mwari haasi limited kune vakadedzwa kuti vaparidze. Everyone can meet up God, everyone can see God, as long as your heart has a desire. Kana mweya wako unenzara nenyota unogona kusangana naye. It doesn't matter you are black or white, it doesn't matter you are from up there or down there, it doesn't matter you are from ghetto, you can meet up God. As in abasa tu wakaita say Mwari unogona kusangana naye. Ayuana hama Yakanaka Taiwana hama Anafusu Inerudo Anundino Taiwana hama Yakanaka Taiwana hama Hama inerudo Namuona Tiye Yesu Wakanaka Wakanifire Pamuchijikwa Izo Nakamboana Shamwari
asikumeya kandirasisa asi aiwana hama Jesu inerudo. Minister, kune vakadzi vari kunzoko vakatrasta mabhesti avo ndokubva avatorera murume ndokubva avatorera mukomana iko zvino zvaari kuchema nekuda kwabhesti wake. But tauya kushamudza kuti eya wakambosangana nabhesti akakuitira zvakaipa, but kune hama yatiri kutaura pano iye aputse chirangano zvamawirirana ndozvaanoita zvaataura anozadzisa. Mweimba akabva imba akati haareve nhema asi anotaura chokwadi. Tinade mutandi wakati haareve nhema asi anotaura chokwadi. Zvaareva anozadzisa ndiye watauira pano. I want to hear you Jesu Makanaka wakandifira babutsijikwa amela komesoni namaea nenonsana Hear you Jesu amelano Hear you kimanina Jesu Makanaka uyo babutsijikwa ndakarwadziwa musuno. My God. Ndaona mwe mukadzi akanyora statement rekuti Kibela. ndiani akavimba nemurume akasanyadziswa. My God. It pained me and I realized kune vanhu vakatrasta varume vavo vakavaitira zvakaipa. Pana akatrasta murume wake akamuhurira, pana akatrasta murume wake akamupa chirwere chaicho, iko zvino hasina moyo. But nemurume watauya naye anoti Jesu ari nani kudarika murume wako. Atakarada wakandifira pamuchinjikwa Jesu Makanaka wakandifira pamuchinjikwa. Mukadzi aibuda ropa. Bhaibheri rinoti wakanga apedza mari kudzin'anga, wakanga apedza mari kuvaprofita, wakanga apedza mari kumaphysician, kumadoctors, asi haana kupora kusvikira asangana naJesu. Ndiye watauya naye pano. I know ukabirwa mari yako, I know wakabirwa mari nevanhu vaisiti vanhu vamwari, wakatorerwa mari nen'anga. You don't trust anyone anymore, but there is Jesus. There is Jesus. A Jesus of Nazareth. He can heal you. There is Jesus of Nazareth. He can restore you. And there is Jesus of Nazareth. He can turn around your life. There is Jesus of Nazareth. And wherever you are, I begin to pray and say, oh God, I want to meet up with you. Oh Lord, I want to encounter you. And wherever you are, I begin to raise your voice in prayer. Oh Lord, I want to encounter you. Akapalata, abebele kombreta, avela kata, ababalia tosa, avela komanana, par sakapayata. The power of the Holy Ghost. Yes, the power. It is the power. The power that rises. I sense the power. The power. The power that heals the sick. The power of the Holy Ghost. Come on, my minister, come on. It is the power, the power of the Holy Ghost. Iri ndilo simba rake. Kima
Malakona. Kimasa. Minamelia Kamina. Kimasa Kamoya. Wamodimo. Aminina Kamania Komana. Kimasa. Kemaliana. I see the dead rising. Kimasa. Let the dead rise. Kimasa. May your situation rise. Kamodi. May your situation change. The power. Right now encounter the power. The power. Now you catch the fire of the Holy Ghost. The power. The power. Now you catch the power. The power of the Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Now you encounter the power. The power. The power to write exams. The power to pass exams. The power to rise. The power to break forth. Holy Ghost. The power. The power. The power. The power. The power. One of the ministers, he said, my soul say yes to the power. Says yes. Say yes. Say yes. My soul, My soul. says yes. My soul. Say yes. Says Say yes yes. to your will. My soul says yes. My soul Says yes to the power. Yes. Says yes. My soul. My soul says yes. May you open up and receive the power. Says yes to your will. May my heart open and receive the power. Wherever you send me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh my Lord, oh my God, let your will be done. My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Emmanuel. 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 Hey. Emmanuel. Alabasotaba. Emmanuel. Ideberedo Shadaba. Emmanuel. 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 Hey. Apollos. Aminanas. Emmanuel. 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 Let your name be praised. Karado Shadaba. Just lift up your hands wherever you are one more time. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands and begin to praise the Lord. Lift up your hands and begin to praise the Lord. Lift up your hands and begin to praise the Lord. May encounter with the Lord. May encounter with the Lord. May encounter the Lord. May encounter the Lord. Sangananaman. Sangananaman. Sirekesegurama sagada. Sangananaman. Urekesegurama gadaro. Sangananaman. Sangananaman. Come on, come on, come on. Emmanuel, Emmanuel. Come on. Emmanuel. Emmanuel. We bow before your name. We bow before. We bow before your throne. Bow of before God. your throne.
You are worthy for all the praise. You are worthy to be praised. We give you all glory. We give you all the glory. You are worthy, O God. You are worthy, Lord. Karibu kwesita. Ita karadurururururu. Shandererererererezia. Marondorobokoya batererere sataya. Parus kataya. Patakatakata. Rapeleketelebeke. Atinamo sakapa. Apepelako. Jesus. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira inyaya. Nauya mwe. Mambo Jesu. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira inyaya. Nenyaya sarembera moyo. Mambo Jesu. Uri kwetaraku. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira inyaya. Nauya naremerwe. Naremerwa. Uri kwetaraku. Asinauya kuzogupira inyaya. Napatikana ma. Yaya yangu iri kurwadza muri kwetaraku. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira moyo wangu waremerwa. Abo Jesu muri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Nauya kushimaima. Muruma kanditiza muri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Aiwa ndakapomerwa yandisina kupara muri kwetaraku. Muri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Imi munondimirira. Nauya kuzogupira inyaya. Nauya kuzogupira. Aiwa ndinorwara ini muri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Wakambosuma vanhu nyaya dzako vakafamba nadzo. Wakambosendera vanhu ma-WhatsApp messages vakatora ma-screenshots vakamatenderedza, vamwe vakaisa pama-status. Asi yakwana nguva yekuti upire Ishe nyaya yako. Yakwana nguva yekuti upire Jesu nyaya yako. Yakwana nguva yekuti upire Mambo Jesu nyaya yako. Vanhu vawakaudza vana chavanoshandura. Vanhu vawakaudza vana chavanochinja. Anateta vana chavanoshandura. Asi Jesu ndiye watauya kusopira nyaya. Iko sino tanga kuna mota. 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 Marina uya kusopira. Kuchatwe muri kwetaraku. Asinauya kuzogupira. Wakati kwedu hakuna unopasa asiburi. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Wakati kwedu kune marombe asiburi. Uri kwetaraku. Nauya kuzogupira. Wakati tinofa tiri masungairwa imi muri kwetaraku. Asinauya kuzogupira. Nauya kuzokusuma. Wakati ndinofa neketsa simi muri kwetaraku. saka ndauya kuzogusuma. Wakati ndinofa nepipi muri kwetaraku. Nauya kuzogusuma. Wakati ministry haina kwa inoenda uri kwetaraku. Wakati ndofa nauya kuzogupira. Nauya kuzogusuma. Aiwa nauya kuzogusuma. Chagami. Nauya kuzogusuma. Nauya kuzogusuma. Nauya kuzogusuma inyaya. Nauya kuzogusuma inyaya. Nauya kuzogusuma. I know right now your life is in shambles.
wanzwa nekuchema itakopela uri kufunga kuti hapana hopa atako hapana tariro my God uri kuzvibvunza nhai munhu waMwari vezera rangu vese vakarorwa my God ko ini ndinororwa uri my God naye apostle itekopa vezera rangu vese vakasimuka ko ini ndinosimuka uri nauya mudikani kuzomuintroduce kuna kweta rako rinonzi Jesu iyo ukamusuma nyaya anochinja zita rake ndi magona zvose ukamusuma nyaya anoshandura zvose ndi magona zvose kuzokusumao zita rake ndi magona zvose nauya kuzokusuma aiwa kunaye ndiye magona zvose tauya kuzokusuma nekuti hamuna chamunokundikana ndimi magona zvose tauya kuzokusuma ima nauya kuzokusuma kuzokusuma umakabvata handidzokeri ndakadaro handidzokeri simba raMwari riri pano moto waMwari moto wake uri pano handidzokeri ndakadaro simba raMwari riri pano moto waMwari uri pano gore rino hariperi ndakadaro simba raMwari riri pano. As you are about to end, nauya pano kuti ndizokuashua kuti gore rino hariperi wakadaro. Pa 2 months dzasara Mwari ane zvaari kuzoita pamusoro peupenyu hwako. Ndauya kuzoudza vavengi vako kuti hazvisi kuzoenda nepamwe. Pa 2 months dzasara kuti gore ripere, you are going to see a turnaround. The one celebrate your downfall. The one celebrate your downfall. Havasi kuzopemberera kuira kwako pasi. Unanzwa munyori webhuku yaMikaya kuti musafara vavengi vako kana ndichinge ndawira pasi. Ndina Mwari anondisumudza. Gore rino hazvisi kuzoenda napamwe. Ndinobuda nacho, ndinochibata, ndinova nacho. Rava kupera kudai, ndinodraivha. Rava kupera kudai, ndinororwa. Rava kupera kudai, ndinobata mwana. Rava kupera kudai, ndinova nazvo. Rava kupera kudai. Mwari riri pano moto waMwari ndaubata pano handidzokeri ndakadaro simba raMwari riri pano moto waMwari. Heavenly Father, we thank you. Thank you for this outpouring. Thank you for this worship session. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for releasing to your people. Thank you, Lord, for quickening your people. Thank you, Lord, for touching your people. Thank you, Lord, for raising your people. Thank you, Lord, for remembering them. Thank you, Lord, for encountering them. Thank you, Lord, for touching them, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. In Jesus' name.